Vakomana vekuzo vanoziva kuti aiwa they are the children of Zimbabwe's War Veterans Association. Panguva ino munovaziva kuti they've got their intel, the intelligence unit. Vauya vachidhismisa mashoko vachiti aiwa mashoko emanyepe ekuti Geza panguva ino aiwa ari kuva protected nevakomana veZDF. Saka pane mashoko atinoona kuti aiwa vakomana vekuzo intel unit sezvavanogara vachitaura vachiti kana vachinge vataura mashoko vanenge vane evidence nazvo. Kuti vasubscribe or like or turn on the bell kuti pinafana paino pavo kudanyura achiti it's false and purely misrepresentation of facts to say the ZDF is protecting Comrade Geza. Probably he is being protected by God, the spirits of this nation, and the masses who feel President ED has indeed failed. The fact that he is a former soldier does not warrant protection from the ZDF. Thomas wanamuretoka wakomana vekuzo mzora nhasi vachiti aiwa misrepresentation yemafacts kuyamsara muchiti aiwa mukomana Geza ari kuachiprotectwa nevakomana veZDF. Anobuda achitaura mashoko achiti aiwa kana ari safe ari kuchengetwa naMwari. Noda kuti vange vachiziva kuti there is a need yekuti aiwa the leadership iripo ngachirova pasi panguva ino. Vana vachidhismisa mashoko achiti aiwa kuya kwachitaura vachiti aiwa ari kuprotectwa nevakomana veZDF. Aiwa mashoko ari kuonekwa achinzi they are false and they are purely misrepresentation. Panapa vari kuuya panapa vachikola up. Yes, they are calling up kuti aiwa vakomana vari panguva ino vari kuleader, they must go, they must resign just because the state the current economic status in Zimbabwe is not embracing and people they cannot survive in it. Vari kuuya vachitaura mashoko ekuti vana Geza now they see that the president ED has indeed failed to run the country. Timotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechituko ichi muna comment section medu. Mafungiro enyu musana subscribe or like, turn on the bell.